It is a guys for the people. Tasvika kuharare kuma4 guys handiri kunyembera ndamboda kutora vhidhiyo chikuratidza kuti honai time dzatamuka 2 am tatikadinatova takumba kwevana vaive because taizotya kufamba 2 am chibva tamuka takanovatira kwemukadzi wayo akambotiinvitira ndokwatakakumbira kuti tivati ngoti tisiyewo mota iri safe. Ndobva tatanga kugadzirira 3 am zvikombi zve zvapadroad zvichidzingirirana vasikana muzviona sa at least takasiya taoneka maiguru tikaudzwa kuti tichamboenda kunotsvaka chii simbi mota ndakuradzai zvaiita iko zvino izvi. Ndakamboda kupa Pingu kuti agozotambirwa nawashi. I think pane vhidhiyo ndikaita muri seiko bo saka wash ari very busy right now. Ndiye anga achitoti vhum mota papo anga akati munouya but schedule yake I think vari kumanira ane majira because anida futi zvemajira weWashington ndo zvaanonyanya futi kuspecialize nazvo. Saka une client yake ari kuita kuti ndofunga anenge achimonitora kuti maproportions nezvine zvichikwa zvacho nekuti basa racho vaite munongozva vakomana vakaita zvigunduru vaiva nekugadzira zvinhu kuti anogona kuudza kuti kuuya orega kuuya. Saka ndomwe anenge aita follow up now example asana mboshanda navanhu majiraro vandoziva kuti vanoda munhu akaita sawashi kusimudzana nekujimana vanomozviona manje. Saka anotoenda makusenseni kusvika ipapo obva na6 aripo ipapo but nhasi even zuro wacho patakazoti nditi mukomana agozouya takasimudza simbi yabva pasi kati ndikauraya mwana wevanhu chirege sacrifice ndimuperekedze tototenda nekirikeni aimbirindi vakabva pa$60 kuti chishanda because ndasina kana cash papo yekukwisa kana chikombi tazoti chaenda kuira basi but kuno takasvika na4 ichifamba chinanaira then simbi yangu ikatobhadhariswa $5 azosvika zvaita mugumo wayo. Saka ipapa nyangu kazoda kuweredhesa guys unoiweredhesa sei nyangu uriwo inofanira kunge iri complete yakabatana kudai nechimwe chacho yakamira so mheno zvainenge yakaita ipapapo. Saka ichi takadambuka takati takazvibata piece by piece ini ndakabata ichipi ngowakabata iro chega kuratidza yacho kuti anosenga sei ini ndichidai apana rinenge seicho kabhegi randa kaiziva ndikujera kufamba nemota ndandifambi nesechoka ndakapinda business uno ukubhegi randapiwa namedhem kati medhem ndipowo chibhegi chekuti ndise hembe dzangu chango bhegi yari yamaimwana kariti kudambuka vemwana tichimanya zuru neheti yangu yakatorashika mheno yakarashikira kuti ndikupi tichifamba tichimanya tombopinda mumakombi tobuda tochihaika kusvika tasvika kunoko amozviona manje. Saka mazviona iri ndozizino racho indichimanya ndakadai uyu Pingu achimanya nesagara samanimbonganza kuti Pingu anenge akariseka sei ndichiri ipapo ndikangotenda zikanosheni zvisinewo iye anga arega kuenda kubasani guys support you yo it touches my heart I feel like crying sibinore saka imanje nosheni bvata handisi kuenda chine mota kubasa chishandisa mota kuti utenderere sezvo zvimbita sei ichirema guys support from my brother yoyo kusirwa mota unzi mota uchipane kuti ufambe uchipinda mumakombi uchiti ukabuda umopinda muneimwe ukabuda umopinda muneimwe plus kwauri kutendera kwacho hatiziva kuti simbi uchaiwana kupi icross country nekuti tati tida kutanga takombeya tikakombeya tochiona kuti kwayakachipa ndekupi gachipa ndekupi so that tichiinda nechipa price. Wekutanga akakonectwa ndomwe nehama yake iri kuSouth Africa akanditi iye aiwana asi $300 anombonzwisa. So now ndakabva ndati ndiri kuti nichirega imbotanga ndambonda kwandakambonzwa uko kati ashaiwisisa kwandakambotenga imwe pati yacho kumakabreakers ndochimufonera tongotozoona kuti 300 iyo ndikaita sei dangotendewo mushemariyeni wani ambondisapota kuti chibatawo neapangadake undipa mari yemvura akandikati sezvo ndakaisa chichemo chokuti vedu wemvura ndiri 2 mashemarians thank you very much. One is Zimbabwe, one out of Zimbabwe akatipawo drink. Shout out to Gwanda ari kugwanda munhu wacho niye akandipa drink akandipa nikirikeni mari yemvura zuro guys thank you very much. It's not easy ambozviona. Then the other one
ari kunze zvake akandipa mari yemvura akati achirega ndingoitawo nepandogona but handizoikwanise kira yachoni saka tiga timboona kuti tingaiwana ichiri pa300 iri kauti inenge yadzika simbi yachoni ndo prayer yedu saka hopefully tinoiwana notion asiya mota akati ndigofamba ini handinyasi kuzogona kuidriver saka washi ati akundiperekedza tonotenderera tose tova neresult yekuti tichawana kuti tokwanisa kunegotiata here katoita sei anoona saka kutozonoibhadhara ndofunga ndimangwana vari kuda kundibatsira kuti nditenge simbi iyi ina ndimboti kureverai nema handibatsirewo shuwa kwandatambura mwana wezimbabwe saka ndiyo zviripo guys for the people vaya vari kubvunza kuti start we are just waiting for the page kuti ringomonetize as well so that ndingoziva kuti neniwo ndakuwanawo cheuwiri chitengewo madrinks chichichichi pingwari apapapapa singasetione simbi yako norema simbi apa saka unoda kufamba nezisaka rakadairera iri saka racho rinorembera mambozviona chiriyo udzakise zvako tamirira washington apapa mutsipo wako usati wogwadza asi zvino patakazohaya mbere ndikuekera chimbomhorosa vaudze kuti unonzani pingo muri sei vanhu vamwari ndinonzi pingo nickname zita rangu ndinonzi panashe mhaka bye kusvoda bata dai ndaitaura ndichidero murisei zita rangu ndinonzi sheme unyora zviri so sweet wina ndiyo ndaireva kuti mwana wemuninga wamama wangu last born yekumba kwana mama wangu ndiye pingo wacho ari kuno saka this time ambochifila kana ukana mota yakanaka achati bhozi pasi pemota ambopapinda takamboda kuizwa takapinda bhizi takazototi epo taikaisa totora vhidhio because taisimudza chiti simudza totisimudza tiri tu osika izvi zvangu zvese zviri kurwadza izvi but anyway God's time is the best zvichaita chete zvinoitarisira jesu I know and I believe. By the way pane vanhu vakandiapproach achiti todawo kuvhura WhatsApp group rekuti maybe we've got something chatiri kuda kuti maybe vacontribute towards vanhu vazhinji vari kundinamatira kuti ndifanenge ndine mota hombe saka vamwe vari kuti baki vamwe vari kuti chakati saka that group ndicharilinga but my aim hangu personally ndeyekuti kana paitwa group kana kuti nganditi my wish ndeyekuti excuse me kana paitwa group sure ini handidi zvemadhirama mumagroup the next thing unonzwa vanhu vakutukana vakupopoterana vakuita sei that's not the purpose yekuti ndosaka ndisingazonyanyi kupinda mumagroup emawhatsapp but vakandirequesta tokumboti tite WhatsApp group but it's okay while you're waiting for that star part guys that star part I pray in the name of Jesus but it's gonna be the power mozviona manje saka inzwa vanhu vakutengesa saka umanda kuti kugeto toglevi 3 by the way tiri kumba kwamudhara wangu kwababa sheroni ndokwatiri saka inoikatimumire washington adzoke angobuda 2 seconds ini ndakarwa nefulu pangu ndomboda kutsvaga mushonga wefulu pamagrosa nemasvokisi kuda kudai chando zvasangana vedu unoita sei uromba hari richinengu guys, for the people in this also, thank you very much for supporting me, for supporting our projects tozvitenda handina zvimwe zvandingachataura ndizvipi zvandasiya tingi ndizvo zvese guys, for the people tatenderera ndokwazvizakunda ma1 taperekedzwa nawashi ndomota yandapuwa nanosha akatitendererai musire muchazva moda muchitendera mutsvaka kumacabreakers kwachoni tafamba tamboenda kusunning tikudhiraivwa nawashi tikabva tikaenda kunonzi kukopi tikashayiwa sunning tikashayiwa ndikakanganwa zita reshopu yatikamboinda tikazouya kupi washi ndiye azoti handei kwagasa ndakotowana sine tsvina ndatohamba basa tamutora ari kumajirauro ndikatikaudza kuti uri bhizi saka atouya achimanya atosiya vanhu izvozvi dzakumahwani ndiri pabasa so boyfriend yenyu asi pakashata
saka akaipa because niniwo semumwe munhu wechidzimai ndisingazozivi zvinezvi kuno kwacho natombozivi kuti azonokonekta navanhu ndangosara mumota iye akafamba mhene kwaafamba tazongoona takuuya nakuzonana nemunhu waya naye akati vanozona sabva tatozouya kunoku kutori nenisani noti yachoni iripo saka iwo tava tizoni mari iyi hanzi isina mahabhu here because akambenga tizoni 300 kuda ndofunga aireva nemahabhu handisi because tavabvunza kuti complete yacho yokutaura nemahabhu imari ndofunga ndoyo 300 saka anga ari correct saka apa vati isina mahabhu ndofunga ndo panogara mavhiri hanzi 200 tikati chiti negoshieterawo mukomana wacho wanga achida kuoma musoro wachimazowirirana kuti kuti saka 190 sasita kuti zvoni ndo zviripo takanangodzoka kufeedback kunovaya vaindibvunza kuti wazaiwana kucha mari vanokada kundibatsira kuti nditenge simbi nekuti izvozvi ndichasengana nayozve ndirimo mubhazi inenge ichibhadharazve vada kundibatsira guys kuti nditenge simbi yangu iyaya touya tatopawana panhu pacho ndongoya nawashi touna soona kuti hopefully bhosi ichiri pamota mota yacho yakaita accident saka hopefully pavari kuibvisa haina kana kakreki because as long as ine kakreki takutoisiya because inozongoita seiyi yambukuona kumashure uku saka niki kuti kuona matota ehope haina kana kreki because kana ine kreki takutangazve kutsvaga simbiya the whole day futi mangwana and tiri hatisizi kuti kumwe kwatichatsvaka inenge yekunzi mari saka panapa vanegotiata nawashi ikanzi 190 chimurosa mashemarienzi omurosa here ari seteni asi toda kuiona because ichiri pamota right now amozviona saka vatanzi ivo tikauya tikabata kudaiwo so ivo vobvisawo kana oisina kunaka simbi yacho tikaona kuti haiite totora mari yedu saka right now we don't have that 190 saka ndoyadi kuti dai vaindibvunza kuti simbi wazaiwana here taiwana simbi with the hope yawashington taiwana kuno kwatiri saka ndirimo the whole day ndiripo nhasi mangwana kana zvikafambawo zvakanaka toya totenga thank you in advance vachatibatsira kutenga simbi yangu